ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona anasekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Ngajime mpururu mushauna harangero tokumbira kakune mina emdzimire mabereka ana amutina mpururu kana emukanyayo Makadi mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Chiera. Semazuva ose nhasi rarimwe zuva. Mhuri yeZimbabwe nhasi ndiri kufamba namainini uri sei? Nyeraiti unja. Mhuri yeZimbabwe, nyaya nhasi haisi nyaya inofadza, haisi nyaya inoti kana uchiona unonzwa kuseka ochi, but nyaya inonzwisa tsitsi. Kune mudzimai mudiki zvekuti akawirwa nedambudziko rekuti akazvara mwana Anehurema. Saka nhasi tinoda kugara naye pasi tokurukura tonzwa zvizere kuti chii chakaitika, chii chakaita kuti iye azofonera Drewmas Media kuti Drewmas Media chimbouyai kuno ndokuzivai mavidhios enyu munonyatsobatsira vanhu, ndiri kukumbira rubatsiro. Saka isusu nesu veDrewmas Media tichagara pasi tinzwe nyaya yake kuti iri kufamba sei. Namhlanje mhuri yeZimbabwe indaba esihambele lapha asondaba emnandi, asondaba ejabulisayo, indaba ezwisa ubuhlungu owesifazane osasemncane owazala umntwana egogekile. Ngakho ke usifonela ukuthi esitshele ukuthi kuhamba njani, kwayenzakalani, okunengi lizazibonela. Kodwa indaba le ibuhlungu kakhulu, ilisizi, asondaba ehlekisayo mhuri yeZimbabwe, into eserious. Mhuri yeZimbabwe, semazuva ose tinogara tichiti don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Makadi mhuri yeZimbabwe, indoitwa nometa mutando nemakore 22 nemwana wangu andakazvara Anehurema anonzi Sky ane makore 2 years ne6 months. Zvakaitika ndakawanikwa 2018 muna March. Ndawanikwa nemurume vhatagara about 10 months. Nhumbu yanga isingabati. Ndobva yazobata muna December 2018. Pandazosunuka mwana wangu muna August 2019. Sati namusununguka ndairwara ndinchiri nenhumbu. So tindazosvikira pakuadmitwa, asi murume akazombosuduruka aenda kukosi yeAir Force. Saka ndobva ndazosara ndandega ndiri muchipatara. Machiremba vati ndofanira kuitwa scan. Mushure mekunge ndaitwa scan vakabva vaona kuti mwana ane urema. Ndokubva vanditi ndofanira kuita predetermination, but handakwanisa kubvuma predetermination nokuti baba vomwana vanga vasipo. Kusvikira ndazozvara mwana wangu muna August. Ndamusununguka, ndamusunungukira pachitungwisa Central Hospital. Manesi nemadoctors vamwe pachitungwisa hospital vakambosuggesta kuti mwana timustafe
afe. Zvokuti ndakatomboregedzawo mufidha for a day vachititi staff yemwana afe, but handakwanisa kubvumirana nazvo nekuti baba vemwana wangu asipo, uye mwana wachona ndaingoto anozongofa nenguva yani yaMwari. Saka baba vemwana vachizouya mwana ane 4 months havana kukwanisa kugamuchira chimiro changa chiripo pamwana. Vakabva vati mwana afanira kuinjektwa kuti afe, or is either tomutsvagira home. But pazvinhu zviviri zvanga vasajesta hapana zvakakwanisa kudi kuitika. Saka vazongosvikira pakuti inini handikwanisa kugamuchira mwana uyu kumba kwangu, because zvinozova zvinotanisha image yangu necondition yaari. Saka zvakazoita kuti ndigare muchipatara chechitungwisa for gore rese ndisina kwekuenda kana kwekunogara. Inini kwana ndakachengetwa kwana sekuru vaita vazvikwaniso kana baba vemwana vadi varamba mwana. Saka ndichizogara muchitungwisa for 1 year pakazova necorona, nechallenge yokuti coronavirus outbreak yacho yanga yakunyanya, zvikanzi hazvichaita kuti tirambe tichikuchengetai muno muchipatara, munogona kupedzisira maaffectwa imimi nemwana, chitsvagei kwekugara kuti munogara nemwana. Ndobva ndazobatsirwa nambuya tasara naro vepublic relations vepachitungwisa kuti ndiwane mari yerent yekutanga kunogara ndega kwananga ndatsvaga imba kwachona. Ndobva vandipa nechikafu, bva vandidirector kusocial welfare, ndokwandakazoenda ndikanodirector kwaandisuve kukosha organization. Vakazovanga kundibatsira nemukaka wemwana nechikafu asi nemari yerent. Asi mari yacho yerent yazosvikira pakuti yanga yaishoma pandaigara kuchitungwisa kwacho. Mari nchause airamba achingokwira, inini handina kwandinoshanda nekuda kwekondisheni yemwana. Saka ndazosvikirawo kunzi ndichibva pandaigara kuchitungwisa zvazokonzera kuti ndiuye kuzotsvaga imba kuno kwandakaona kwanga kwakachipa. Asi kuno kwacho dambudziko randawana nderekuti vanhu vanotaura zvakasiyana siyana maringe nekondisheni yemwana, zvinova zviri kukonzeresa kuti panenge ndawana imba ndisava ndinopagara kwenguva refu. Zvafanana naizvozvi panditori pano ndakatopiwa futi notice vari kuti ndofanira kubuda. Saka pekuti unogara pacho handitorina 1 tuko mari dzavanenge vachitaura dzerendi dzachona handikwanisi kudzibhadhara nokuti handira kwandinowana mari. Handisu ndikaenda kwavari vanoti inini mari yandokwanisa kukupa ndokwanisa kukupa iyi mari iyi, kana pakuti panoda kuwedzerwa ini handichazivawo. Saka mari yanei ndatongopiwa ndo mari yanei ndichishanda naye, asi pekugara pacho pane pachitonetsa kuti ndipawane panoenderana nemari yanei ndadi ndapiwa. Okay, mama, ndanzwa muchiti after kuzvarwa kwemwana before kuzvarwa kwemwana makaita scan, mukaona madhoktors akakuudzai kuti munogona kuita sei kuterminata mwana. Mamusina communication here nebaba wemwana kuti mutaure kuti deti ndo zvaitika kunotoita sei? Panga pasina communication, vanga vari kukosi Air Force, saka hakubvumidzwe communication. Okay. After masununguka makamboenda kunoona vamweni here kuti before makazvitakura kuti muone kuti ndazvitakura muri sei and everything, or after mazvara makaenda here kunoona amweni? Amweni vangu havagari muno muZimbabwe, vanogara kuSouth Africa. Saka kuenda kwakaitawo murume ndakangosara ndiri maoko magogo epamba paThailand. Saka musingazivi any relative yemurume? Dzanga dziriko, asi mushure mekunge vanzwa kuti ndomamirira zvakaita, communication yakabva pasisina, pavangoziva kuti pane urema. Soko ndoziva kuti even muri behind the scenes munenge mune mibvunzo.
Okay, ini ndanichida kunyanyobvunza apa pamati murume akati handikwanise kuzvitambira, yange iri nyaya yebasa rake here kana kuti yecondition yemwana, because ati haasi kukwanisa kuzvitambira nenyaya yezvaari kuita. Akati hakwanise kugamuchira condition yemwana inotanisha image yake, plus mwana ari too expensive kuchengeta. Saka isuggest kuti mwana ainjectwe afe kana kuti aende kuhome, asi hatina home yatakakwanisa kuwana, saka zvosvikira pauti ini ndiso vandogara muchipatara, iyo achiti ndisauye kumba. Okay, ndiri kuona kuti apa patiri kumamisha. And I believe kuti kumamisha marents acho anosiyana nekutaundi uko. Kuti vanenge chiti bhadharai magetsi, bhadharai mvura, apa chinenge chichiita kuti marents avo vanhu anyatsoita zvekudhura. Akuno kwayo rent yakanaka, asi kuti dambudziko randawana nderekuti vanhu havasi kukwanisa kundigamuchira nekuda kwekondisheni yemwana. Vamwe vanotaura kuti chikwambo, vamwe vanoti hanzvoni haana mwana, ane zvinhu zvake. Ndakatombosheedzwa nalandlord panapa, zvikanzi ndanzwa kuti mune zvinhu zvenyu, hamuna mwana. Ndanzwa kuti hanzi mune zvinhu zvinotora mari yevanhu. Vakatomboita as like vari kutondiaccuse inini kuti ndotora mari yavo nekuda kwezvinhu zvangu zvandinazvo. Vakatozouya kusvikira pakunoka kuti ndoda kuonawo wamunoti mwana wenyu, nekuti ndanzwa kuti haasi mwana, ane nyanga pamhanza, ane maguvhu 2. Saka zvoti zvinhu zvinenge zvichiita kuti vanhu vasandigamuchire pamba pavo nekuda kwemashoko anenge achitaurwa nevanhu. Okay, imimi mune vabereki here? Hama dzenyu chaidzo dzisiri hama dzemurume dziri kupi? Ini mama wangu vakafa ndine gore ne2 months, handivazivi. Ndobva mama vangu pavakashayika, ndakabva ndasara ndakugara nagogo. Gogo vakazoshayika ndagrade 2. Gogo vashayika ndagrade 2 kwakuzogara nasekuru, baba vagogo. Vabva vazoshayika ndagrade 4. Bva ndatorwa nehanzvadzi yagogo akanondigarisa namai vavo. Gogo vakazoshayika ndagrade 6. Vashayika mva ndakugara nasekuru, hanzvadzi yagogo. Mbvawo ndanyora form 4, mukadzi wavo akanditi pedu asikana tapedza, handityoro mapedza, muchiona kuti muchiita sei. That was 2017. Ndochibva ndazowanikwa 2018 ndakugara kuWestgate. Ndokwana ndauchengetwawo nevamwewo baba vakangoti vari willing kugara neni semwana wavo. Saka pari zvino kutoti ndoti hanzi hama yekuti nditi ndonoti ndodawo rubatsiro akutorina. Hama dzadhedhi vangu handitodzizive, ivo kudhedhi vacho handitovazivi. Dzamama nongoziva mai vavo nehama dzamai vamai vangu, ndodzandoziva. Vanin'ina vamama handivazivi. Ndoziva mama kuchipa nyaya dzakadai, even uri mudiki zvekuti uri mudiki, but ukasangana nedambudziko unombomhanya oti Mwari koni, uenda kumapostoro ovhunzira, uenda kwana sekuru nana mbuya uchivhunza kuti chii chakaitika, chii chiri kuitika neupenyu hwangu. Hamuna kumboenda ikoko mukaudzwa anything here? Handina kumboenda ndikaudzwa zvakandigutsa. Pamwe pacho unoona kuti zvavari kutsanangura nemamiriro akaita zvinhu hazvisi kuenderana. Zvazongokonzera kuti ndisvikirewo pakungogara ndichingozvinamatira ndiri ndega kumba. Saka apa kana muri muchirenda munenge muchigara imimi nemwana chete? Ndogara inini nemwana wangu chete. Okay, mwana iye akura sei? Ane makore mangani? Ane 2 years 6 months. Muri Zimbabwe ndiri kufunga muri kuinzwa nyaya, haisi nyaya inofadza, inyaya
nonzwisa tsitsi mainini vacheli. Mwile eZimbabwe liyazizwela lani owesifazane oleminyaka engu-22 uhlangane lokukhulu kakhulu okunzima. Uthi yena ulomntanakhe oleminyaka 2 years 6 months wabonakala wahlangana lejaha lakhe 2018 ngoMashi bathandana isisu sasingabambi kwaba after 10 months wasesiba lesisu wabe sezithwala wahamba esibhedlela kobo doctor basebemtshela ukuthi umntanakhe ugogekile so ngangcono eterminate isisu but yena akazange wavumelana lakho ngoba umkakhe waye ekutraining ye-Air Force handlani liyakwazi ukuthi ku-Air Force futhi akuvunyelwa amafoni so wayengala communication lokuthi futhi ayenza izinto eyedwa umnikazi wesisu engakwazi kwakungayenzi kubuhlungu uthi lapha ahlala khona abantu basuke bemcotshe bethi asomuntu lokhu undofa into zisebenzisayo asomuntu because icondition ehlangana lo mntanakhe ayijwayelekanga kunzima kakhulu mule eZimbabwe. Mule Zimbabwe ndoziva kuti kune vamwe vane mwoyo wakareruka mwoyo unonzwa tsitsi. I think hamudi kuti tikudzei kuti munhu anoda kubatsira muri kunzwa mega kuti munhu anoda kubatsira. Okay mama, kana munhu akuya kuti ndoda kuti ndikubatsire kukubatsirai munenge muchida kubatsirwa sei? Ndoda kubatsirwa nepekugara ndo dambudziko rangu guru sastereke. Ozonyangwe ndingati ndibatsirikane nebasa racho handina mashandiro andokwanisa kudi kuriita mwana handinawo kumusira havasi vose vanogamuchira kusara nemwana wangu zvototi papa ndotobuda ndichiti ndinotsvaga kana pekugara pamwe kana ndotosiya ndamukira mumba cause condition yake haidi kuti ndibude naye padze andotosiya ndamukira mumba saka kuti nditi ndakuenda kubasa ndwanike nchiti ndomusiya futi zvekare ega ndopesera ndava kumustafa futi panhau yechikafu handanyanyoda kubatsirwa nepekugara. Okay, tinoziva kuti mukawana pekugara hongu pekugara munogona kupawana saka zvichireva kuti chero pakawanikwa vanenge vati tokupai basa mombopota muchishanda hazvikwanisiki here pane imwe nzira yamunoda kubatsirwa nayo? Nati ndikawana pekugara handiti kana lese ndwana pekugara pekuti nei ndichiti kana kuti pekugara pangu inini pekuti handina kuti mumwe munhu angona kusomuka mangwana futi kuti chisudurukai zvekare poti ndogara nandoitawo maprojects sezvinoitawo vamwe ndikaitawo project yoti kana zvehuku ndiri pandiri kugara ipapo ibasa rekuti ndokwanisa kuzviitira ndiri panzvimbo pangu zvokwanisa kuti ndikwanise kuriritira mwana nondati hasa chimiro chemwana hausi kuti urema chete asi kuti kunyangwe pakudya chaipo haadye chikafu chiri solid anorarama nemukaka chete kubva izvezvo ane 2 years 6 months achiri kumwa formula saka formula yacho inoda mari yekuti ndikwanise kudi kumutengera wandonopuwa kudzimwe dzenguva kutokwanisa kuti upedze mwedzi futi mukaka unoenda kupuwa nchinzi mukaka womwedzi asi kumwana unenge usingakwani pamwedzi nokuti mwana anorarama nemukaka chete zvimwe zvekuti ndikawana pekugara pangu pandei nchiti ndogara pangu ndoita maprojects zvondipawo mari kuti ndikwanise kuriritira mwana wangu sanganisira neni wachona. Mama, toda kuti vanhu vanoremara zvakasiyana siyana saka tachida kunzwa kuti iye mwana akaremara sei? Mwana ane club foot tsoka dzakapendera mukati dzese dziri 2 maoko ake rwekuraiti ihafu haruna rwakagumira pavhara anoita inonzi congenital agenesis akanoita kunge akasungwa apa kobva kwati rimwe racho rekwa-left harina zvigunwe 2 rine 3 zvigunwe kobva kwati kumeso ndakamuzvara asina mhino asina apa lipi repadenga aifema nepanhu 1 paaimedza napo ndopaaifema napo saka vakazotanga kuchimuita operation yekuti vaseparate pekumedza napo nepekufema napo ndakamuzvara asina mhino kweti rimwe ziso rake harinyatsovhuriki
nekuda kwekuvhurika kwakaita kumeso kusaidhi racho rakanyanya kuvhurika saka zvokonzera kuti rimwe ziso rake risavhurike zvakanaka. Kwobva kwati musoro haana rimwe bhonzo rinovhara brain, padenga pesapa hapana bhonzo, saka mwana wekuti haadi kusara ega nguva yakareba, anogona kuzvibhidhiritsa paanenge achitamba, zvozova zvinokonzera futi kuti azotanga kugwina kuita mafits. Ndizvozvo chete. Okay mama, ndoziva kuti hanzi vana mai vane mweya wekubereka ka, ndo zvakaita kuti musavhumire baba kuti auraye mwana, but imimi makazvigamuchira sei muchinzi mama masununguka oi mwana wenyu? Ndakazvigamuchira nekuti kuti ndizotakura nhumbu iyi chinhu chandakatarisira kwenguva yakareba, zvokuti panguva yandakatarisira kuita nhumbu pakambotaurika mashoko akawanda nekusaita nhumbu kwandakamboita. Saka zvinhu zvokuti pandakazoitawo nhumbu ndichizoziva kuti mwana wangu akaremara, zvinhu zvandakangogamuchira kubva achiri mudumbu kuti Mwari ndo zvamakandipa pane kukumbira kwese kwandaiita. Saka ndakangomugamuchirawo sezvaari. Tato kana Mwari achizotongawo kufa, kana kurunzi kufa kwake wanozongofa nenguva yaMwari. Alright, saka necondition iri ine mwana hamuna pamunombofunga kuti regai ndichingoita zvakanzi ndiite nemadhokta kumuuraya o kungoti angofa? Hapana pandombofunga pfungwa iyoyo, because ana chirembo vari panguva yekuti vari kumitawo maoperation yekuti vagadzirise pasina kupera kugadzirika achiri mudumbu. Hapana nechitongofunga kuti daiwo maoperation ake ese aitwa apera achiri mudiki. Besides kuti mukuda kubatsirwa nebasa nepekugara, mwana achiri kuda kuitwa maoperation? Achiri kuda kuitwa maoperation. Tsoka dzake hasati dzagadzirwa, kumeso kwake hakusati kwapera kuitwa maoperation, kunyange musoro hausati wapera kuitwa maoperation. Because izvezvi ndotosangana nechallenge yekuti mwana anogwina, anogona kutongotanga kugwina usingazvifungiri. Apa pamwe dzimweri dzenguva unenge usitorina mari yacho yetransport yekuti ndiende naye kuHarare hospital anobayiwa mainjections ake kuti asitope kufita kwacho kwaanenge akuita. Toda kutenda kunana mama vari kuUK. Ndichida kutenda futi zvikuru kuna mama Emma vanova vaindibatsira kubva mwana achiitwa maoperation, vanova ndivo vakandirifeya zvekare kune vanhu veDrewmas media kuti vazova vanosvika pandiri kuti vaonewo dambudziko rangu. Ndodawo kuvatenda nekuramba vachifolowawo magariro andiri kuita nemararamiro andiri kuita nemwana wangu. Zimbabwe, ndiri kufunga kuti manzwa nyaya iri pano, manzwa nyaya yekuti mukadzi uyu chii chiri kumunetsa, anoda rubatsiro, anoda chikafu, anoda zvese mhuri yeZimbabwe. Nyaya yacho inonzwisa tsitsi mhuri yeZimbabwe, nyaya yacho iri kuda Mwari, iri kuda nemi mhuri yeZimbabwe vane mari. Even usina mari, dhora iroro rinoigona kuti rite sei ribatsire munhu. Hanzi ngesindebele kuthiwa izandla ziyagezana maoko anogezana. Ndizvo kaya maini. Yiko mhuri yeZimbabwe selizizwele. Usisi awufuna uncedo olukhulu kakhulu because ahlangana lakho kunzima. Imagine kunguze uhlangana ukuthi indoda ikutshela ukuthi hayi mina ngikwanisi ngoba icondition elomntwana le iyathanisha image yami. Akubuhlungu kakhulu, kubuhlungu mhuri yeZimbabwe. Siyakwazi bakhona phela abalenhliziyo ezinhle, abalenhliziyo ezimhlophe, likhululekile mhuri yeZimbabwe ukuncedisa noma yini. Oqakatheke kakhulu mama khala ngakho kakhulu indawo yokuhlala ngoba lapha ahlala khona sikhuluma nje silapha yikho lapha ahlala khona uphiwe inotice ukuthi ephume ehambe edinga indawo yokuhlala ngoba akulabantu abalenhliziyo ezinhle ukuthi bemyamukele le condition elomntanakhe. Plus ukuthi ephume edinga umsebenzi ethi umntanakhe yedwa akukwaniseki ngoba umntwana kwezinye izikhathi sometimes ukuthi uyafita, sometimes yathi edlala egiqika embedeni ewe phansi. So
Kunzima kakhulu mama ufuna uncedo muli eZimbabwe. Muri Zimbabwe manzwa mama ichitaura kuti nyaya hombe inyaya yenzvimbo kuti ari kuda pekugara achiita maprojects ake sekurima muriwo, kuchengeta huku. Ndo nyaya hombe kuti muri Zimbabwe ndoziva kuti kune vamwe vane mastand 55 mama asi kugarwa nemunhu munobatsira munhu waMwari kuti uyai mama mugare apa munenge muchiita maprojects aya neaya neaya echiziva kuti anenge achiona mwana wake. Muri Zimbabwe ndokuzivai mese kuti munobatsira, ndokuzivai mese kuti vana vebvu havaregi mumwe mwana webvu echinetsekana. Muli eZimbabwe njengoba siyimuli kumele ukuthi sincedane singabosisi labobhuti. Usisi kakhulu oqhatheke kakhulu ukuthi ethola indawo yokuhlala. Engathola indawo yokuhlala uzayenza iproject kumbe lime, ethengisa imbhida, efuye inkukhu zakhe, ethengise bekhangela umntana wakhe ngoba umntana wakhe futhi unatha iformula. Kakadle okunye ukudla so uphila ngochago and liyakwazi ukuthi uchago lakhona liyabiza njalo ukuthi imali yakhona ukuthi athenge ngayo uchago akalayo. So engathola indawo yokuhlala enzo ama-project ethengise uzathola ukuthi efeed umntana wakhe ebekhangela umntana wakhe ngapha enzo okunye ngoba kula muntu ofuna ukumkhangelela umntana wakhe. Abaningi bayesaba vele ngoba icondition le ayijwayelekanga. Abaningi babesithi lokho angeke ngikwanise ngafela ezandleni zami ke kodwa usisa ulesibindi lenhliziyo enhle nakafuna ukuthi umntana wakhe efe, kafuna ukuthi umntana wakhe bulawa. Konke kwakusuggestwa ngama-doctor kazange wavumelana lakho ngoba kwathatha isikhathi eside kakhulu ukuthi ebambisise lesi. Kwakuyisifiso sakhe sokuthi la kwenye inyanga ezithole esengumama, so ukuthi esezithole esengumama enjalo ephinde bulala umntana wakhe akwenzi ngoba yikwakuphe uNkulunkulu. So yena into ayenzayo enkulu kakhulu ukuthi wayamukela isimo akiso. Kathesi usefuna ukuthi sibuye sonke sihlangane njengomdeni simncede muli eZimbabwe. Eyedwa ngeke kwanise but sonke singakwanisa noma ule 1 rand noma ule 10 bond kuyayenza umehluko empilweni yakhe lo mntana wakhe muli eZimbabwe. Muri eZimbabwe ndoziva kuti kune vamwe vanenge vachiti tikumbira nhamba dzavo. I hope muri kuona nhamba idzi ndedze Drewmas Media. Mukafonera nhamba idzodzo tokupai kuti hai yendai motaura namama momubatsirai. Semazuva ese musakanganwe kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Wow.